Baba Isabel, pfapfaidzai. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, ndiri mandiri mukati mekufamba, mukati mekupfapfaidza nekutsudzura. Paka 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 Chipinge. Chakuchipinge chiri kuti tani. Inyika hombe idzi. Yes. Inyika hombe idzi. Asi vafanana nabachisendera wakaidzi. Aiwa, Chipinge iri kutorerwa chimuti neGokwe mazuva ano. Ah, Gokwe. Ah, Ah. Chipinge yakambopisa. Ah, ka. usadherere Hurungwe. Eh? Izvezvi izvi pastor vachipedza kuparidza murufu parufu yakabuda nyoka mumba manga mune chituda baba akajamba maspeaker. KuHurungwe. Hurungwe. Ah, tinofanira kuita road show paHurungwe. KuHurungwe. Hurungwe iyi mukoma wangu ka inonzi Hurungwe Magunje Chief Dendera sabhuku nzira dzepatsva. Okay. Ah, Chimborova iche uko. ChepaChipinge mhuri yeZimbabwe mira ndikuudzei. Kune nyaya yakaitika yaamai vakadonha vachibva kumvura. Vadonha vachibva kumvura, mwana kuseni kwacho angatobva kutaura namai vake achiti mama zvikoro zvakuvhurwa zve toita sei zvimwe zvinyetimira pabhasi aiwa munoziva mama ndikuitira zvese zvikanzi ee mwanangu mwana afanira kuenda chikoro ane zvakakwana mauniform chii wati wati zvese vachitaura nemwana manheru mwana anga kutofonera kunzi mai vako vadonha Mai havachatakuri. Mai vachinosvitswa kuchipatara. Mai vapera madoctors ari kushevedzera kuti hapachisina munhu afa. Eish. Mwana anouya kuti kugadzirisa mapepasi kuti zvivaite chitura chiite sei kuudza hama dzamai vake anotaura nehama dzamai vake anoti mutumbi uchibva kuchipatara kumochari vana sekuru Ndine zvandinoda kunzwa. Sarai muchigadzirisa mapapers sezvo muri mana mapapers eh, masene makafanana mutumbi uchienda kumba but pane pandinoda kusvika tinosangana kumba. Mwana aniko akaenda ariko ikoko ana baba sekuru vanoenda nemutumbi vanosvika pamba rufu rwakuenderera mberi vanotaura nemuzukuru uri kupi zvikanzi ndiri kuuya muzukuru anoti bvunza iye kuti vana sekuru sabhuku vasvika here nevamwe vakuru vemunzvimbo zvikanzi vasvika Zvikanzi unganai nevakuru varipo ipapo ndiri kukumbira kuti muise foni paloud ndine mashoko andinoda kutaura but hamuvigiri ndisati ndasvika ndiri kusvika ikoko. Daniel Roshiwiri Binifo wakachwemba kiminikiasha. Rapopoppo. Hey mwana anotaura achiti sekuru ndinoda kuti mutaure foni yangu ndidavirike vana sabhuku vachinzwa itai kuti mupe sabhuku vabate foni yangu. But sabhuku ashoko asi yenyu moga. Ndiri kukumbira foni muise pa loud kusanganisira nevanhu vari padhuze. Sabhuku vanoti vanhu unganai pano. Mwana waamai vashaika ndiye afona ati ane mashoko aari kutaura kuti vanhu vese varipo varipo panapa mukwanise kunzwa mashoko aari kutaura. Anotaura mashoko achiti Ndiri kuuya kuti ndicheme mai vangu vavigwe ndakatarisa. Ndinofanira kuonekana navo ndichitaura mashoko. Kana mhepo ichinzwa, ichanzwa mashoko andiri kutaura. Asi shoko randauya naro nderekuti rufu mutongo waMwari. Vakawanda kubva kumadzisekuru vedu kwakatangira marudzi rwedu vakatofa vakaenda. Asi kana uri mutongo waMwari, ndiri kuti mai vangu kana vafa nenzira yaMwari, zvakarongeka. Asi kana paine anoziva kuti ane chokuita chakonzera rufu rwamai vangu, ngaabve parufu ipapo ndisati ndasvika. Ndisati ndalenda. Ndisati ndalenda. Apo mwana anga ari kupi? Ane kwaanga ari, anotaura kwaanga ari. But ikoko kuChipinge. Eh, vanoziva mwana uyu aishandira muguta reHarare. Okay. Vanhu vaifungidzira kuti sezvo ati homwe yangu nerufu inenge iri pazasi vanofunga kuti akadzokera kwaaishandira kuHarare kunotsvaga kune vamwe kumabhosi ekubasa nemafriends ake kuti vamubatsirewo panyaya yerufu kuti asimudze rufu. Vakawanda ndizvo vakafungira zvikanzi kana aripo akonzeresa rufu rwamai vangu ngaabve ipapo kunyange ndisingamuzivi asi zvichabuda chete nokuti akataura mashoko ekuti vanoenda vese vanoperekedzana vese naamai vangu. Ndobva vanhu vakanga vari parufu apa, tine vanhu vanofudza mombe, tine vanhu vane mashopu, tine vanhu vane vana vadiki kumba, vamwe vanenge vachiti tikasvika parufu tikabata maoko tombodzokera, vamwe vatori nevarwere kumba vanoda kupepwa, but vanenge vachiti vakasvika parufu vakaonekera vakabata maoko vanobva vadzokera nokuti vamakisa kuti parufu vasvika, asi nokuda kwezviri kumba vadzokera zvavo. Mukoma KB vanga vane varwere rakave dambudziko rekuti vaitofonera vamwe vanhu kuti enda kumba kwangu vane mombe dzakaswera mudanga. Why? Vaitya kuti angobuda angosimuka parufu ari kunzi shoko riya riya ane chekuita nerufu. Ane chekuita nerufu. Haa zvanga zvisina kumira mushe. Hey! Vanhu vakabika mwanasikana, vanhu vakaita body viewing. Ndiye akatoshevedzera kuti itai body viewing ndapadhuze kuitira nguva ngavavige senguva inovigwa vamwe. Mwanakomana paka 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 abva asvika. Asvika kudaro hei achingosvika akasvika nemunhu waakasvika naye. Vanoti munhu waakasvika naye anga akapfeka hembe inoratidza kuti ihembe hombe kwaari, akaita senge akavhara kumaziso. Pane vamwe vanoita sekunonzi vane madhuku anovhara kumaziso, anosiya kumaziso mbijana. Vamwe vaiti kuti uzive kuti murume kana kuti mukadzi, zvaitonetsa kuziva chikonzero, vanhu vaisaziva kuti maitiro aakaita ndeapi. Ndobva asvika ipapo. Vachingosvika ipapo, nguva yekutoti ivo ndo vakuenda kunoona pane coffin, pana amai vakangotanga kuchema vari mukati mevanhu, vachinosvika vachinodonhera pasaidi pecoffin, ndobva vadonha ipapo. Vadonha ipapo, sabhuku achibva ati isusu panapa hatichazivi, tine mashoko atambogamuchira pakutanga ekuti kwanzi akangodai akadai, so hatichazivi kuti ndo zviri kuitika here. Vanhu vachibva vati aiwa, uyu kana achirwara urwere hwake wamubata. Hama dzikabvunzwa kunzi kwavanogara vakambozviita here kusanganisa murume wavo, zvikanzi haisati. Zvikanzi torai munhu muite sei, muenda kuchipatara. Munhu anga kutobuda furo kutakura munhu uchienda kuchipatara, achinosvika kuchipatara zvikanzi ashaika. Shoko parakasvika rikushaika, amai ava vane vana vatatu. Vana vatatu ava vanhu vatori nedzimba dzavo, two vakomana ne1 musikana, but vakaroorwa muvillage nevamwe vari padhuze remavillage iroro, zvokuti pamarufu vanofambidzana. Vana vaive shoko rakazodzoka kubva kuchipatara chinzizvo, vanhu vakutopedza kuviga, zvikanzizvo tine urombo, mai vai vadonha panapa vai vashaika, vana vai vaya ndokutanga hondo. Zvikanzizvo pane mashoko ataurwa ekunzi izvo munhu anoziva chokuita parufu, saka ndofunga amai vedu vari kufungidzirwa kunzi ndo vakakonzeresa rufu rwepanapa, saka vafa, saka mwana wepanapa uyoyo ane chikonzereso. Mwana vacho vatanga kurohwa ari mwanasikana, atanga kurohwa, atanga kurohwa, munhu waanga nayo achibva ati ndine urombo nezvamuri kuita, kana muchida kurwisa rwisai inini, ndindauya nemwana uyu, kana iri nyaya yekumubatsira ndini ndiri kubatsirana naye. Asi atumira wani shoko, wamaida kuti afe ndiani? Mashoko akuchinjana ipapo. Vachipedza kudaro, wani mukomana anga ari kumberi avatanga kubuda furo aripo ipapo. Vamwe vake vanhu vakutya kunobata mwanakomana uyu akubuda furo, nenyaya yekuti vari kuziva kuti pakutanga kwanzizo zvichaitika panapa zvakawanda, nenyaya yekuti anongedza munhu. Munhu akaudzwa kuti zvawakuita kukanganisa, dai warova inini, kadoda kurova inini, aivatanga kutobuda furo. Vanhu vachibva vatya kunobata mukomana uyu, akabva aenda kunobatwa nehama dzake, mukomana nemusikana. Vachingotanga kupedza munhu iyeye, vese vanhu pasi vakugwina, vanhu takurai vanhu, vanhu vanotakurwa vanoiswa kuchipatara. Anotaurwa chinzi pavari musatya zvenyu, hapana rufu, asi nokuda kwezvavaita tiri kukumbira mombe, umwe neumwe tiri kuda mombe kubva kwavari. Kwavari. Mubatsiri anotaura achiti handina simba rekutaura izvozvo, iwewe mwanasikana, iwewe ndiwangoda kurwisa, udza sabhuku wako nefamily yevanhu ava kuti ndiri kuda mombe pavana vandirwisa, kwete kuenda kumapurisa. Kana muchida kuenda kumapurisa, kana aripo ane simba rekuenda kumapurisa, endai kumapurisa, but ndarwiswa ndiri pakuchema amai vangu. Zvekurwara kwamai vavo handinei nazvo. Ndakafambira kurwara kwamai vangu? Handina kufambira kurwara kwamai vangu. Amai vangu vakangonzi varwara 2 minutes ndokubva vatofa ipapo, ndichibva ndafambira nazvo. Saka inini ndiri kuti kune vangoenda kundirwisa, ndiri kukumbira mombe, mombe, asi handina kuti ndo zvinovaporesa, asi dai matanga mamboita izvozvo. Saka tiri kunzwa kuti nezuro ndo pakabuda mombe, mombe yakabuda 1 1 yacho. Payakabuda iyoyo, kuri kunzi kune 1 abudiswa kuchipatara. Saka kukabuda imwe mombe yechi2? Hatisi kuziva kuti ha vanhu komakevi kune vanhu vane zvinhu zvavo. Chipinge. Ha, mati kudei? Saka vana 2 ndo vakarwisa musikana ana amai vakashaya. Ehe. Uyo akabuda kunotsvaga mubatsiri. Ehe. Ari munzira akafona kuti kana pane ane chokuita Kuita. nerufu rwaamai, ngavabve ipapo. Ende hapana munhu akabva. Hapana munhu akabva. Kusvikira mwana uyu asvika nemubatsiri. Nevasitorina nemhosva hapana akabva. Vanhu vaitosvika kuti kunozonzi ndini here kana kuti handisirini. Kusvika vazosvika ipapo, ndo pakasaka kusvika vanhu, but achingosvika ipapo hapana kuti maminutes amai vanga vatodonha. Ende mombe yedu tora yakabhadharwa, mukoma KB, haisi mombe yevanakomana, imombe yakabhadharwa nemukadzi wemurume, mwana waamai vekudonha parufu. A handi kune two vakomana. Two varume ne1 mukadzi. Uyu mukadzi ndiye akabhadharirwa mombe nemurume wake, ndiye akabuda. Saka kwasara vangani? Kwasara two varume vari muchipatara. Vari muchipatara vasina kubvisa mombe. Saka pari kumirirwa mombe apa. Ende ndaita tsvakurudzo, ndiri kutonzwa vari kuti vanakomana vachona ivo hapana nemombe. Veukama wachete kanzatu kanzatu. Ah, kanzatu kanobuda apa, nokuti chiratidzo chokuti mombe ikabviswa vanhu vanobuda ka, tatochiona kudhara. Zvikanzi namukoma Munyaradzi Muradya chekuChipinge icho ma1, chekuChipinge icho ma1, namukoma Munyaradzi Muradya vari seko. Dr Muradya, ndoziva kuti vanenge vakachibata chimuti. KB naBhozho, Chipinge, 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 dzungu rinobayisa vana vemuroyi, munofira mahara. Saka asina kukosha ndiani? Vavo amai ndivo vakauraya kamunhu asina mhosva. Hanzi ndatsamwa, ndatsamwa. Ndinonzi Baba Destiny Sifasi Katapi kuGuruve, ndidedzewo kakatatu. Sifasi Katapi, Sifasi Katapi, Sifasi Katapi, Guruve. Po po po, rikiti bvu. Ha, Chipingi yatora mukombe. Ha, Chipingi. Eh? Ini zvangu zii. Ndinonzi Same Chinorwadza pachipatiko kuDomboshava. Ha, Chipingi yatora mukombe. Ha, yapedza. Yarohwa Gokwe. Yavharisa. Baba Isabel. But mazuva ano urongwe. Kanyama naBhozvo, nyika ino ine vanhu vane zvinhu zvavo. Ndavhunduka nenyaya iyi, vanhu vari panhamo vanongodona. Ndinonzi Mai Magi kuBrichini. Oh, iBeitbridge kai? IBrichini, iBeitbridge kai? Beitbridge. Chakabatwa chimuti. Ebirichini. Yes, kuti dzvi. Kuti dzvi. Ah, tinotenda. Alright, hanzi Chipinge woye, pamberi neChipinge, pasine Gokwe, vanhu vanopera kufa. Ndati ndinonzi Tinotekere paGlenlon. Aiwa, ngavangoti yakundwa, kwete kuti pasi neGokwe, kuti yakundwa. Mukati pasi matipedza kani, eh? Kikiki, Chipinge woye, pamberi neChipinge, pasine Gokwe, vanhu vanopera kufa. Ndati ndinonzi Tindo Tekere paGlenlon. Ah, Tindo une pakawazinzwa ka. Baba Pati. Baba Isabel. Ndoda kuti umbondibatsirawo, muzukuru. Toda kushedzera "Take sure Chiragwi" katatu. Okay. Anditi? Ehe. Wagadzirira? Ndagadzirira. Right, not "take sure". Take sure, make sure, Chiragwi. Okay. Right. Take sure, make sure, Chiragwi. Take sure, make sure, Chiragwi. Take sure, make sure, Chiragwi. Po po po, rikiti bvu. Azvinzwa. Azvinzwa. Achawedzera. Ari kuwedzera ikozvinozi acharova magobhora hobho. Ndaitaura naAndrew, akamupa sando dzake, "Take sure, make sure, Chiragwi." Zvikanzi, "Ah, kuridha bhora, kuona bhora." Hanzi aiwa, akakurira kaka musi wesande. Aiwazve. Ehe. Akakakanura munhu.